Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makapfeka chitupa changu. So ininiwo ndine chikantini changu uye zvekare ndine imwe restaurant hombe muno muHarare. So mukomana achi pandakatangawo kuita izvi zvechikantini, then later on ndikazoita restaurant. This was after ndanetsana nemurume wangu patakarambana mainge muri mugore ra2020. Upenyu hwakabva hwandiomera ndokubva ndachizouya kuno kumusha. So ndakabva ndambogara kumusha panguva iya yeCovid. Zvinhu zvainge zvakandiomera. Zvino kuti ndige ndichidzokera kuSouth Africa because ndainge ndichigara kuDurban, mari yekuti ndinge ndichikwanisa kudzokera kuDurban ndainge ndisingakwanisi kuiwana. Apa passport yangu yainge yakaexpire. So ndakabva ndazouya muno muHarare. Ndainge ndagara ndina vamwe sisi vangu. So sisi vangu ava vainge vaine zvimakantini zvavo. Ndokubva ndazotanga kuvashandira sisi vangu. Then ndo pandakabva ndazoti one day takati tichibva kubasa, saka vakangosvika vakapaka motikari yavo mugaraji. Vakati vapaka motikari yavo mugaraji kudaro, ndokubva ndamboramba ndakagara mugaraji because ndainge ndiine mamwe mazistress asingaiti. Ndakati ndakaramba ndakagara mumotikari mavo, ndo pandakabva ndazongoona munhu uyu akangokaruka anyuka mugaraji muya. So ini ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda yainge iri mbavha, but ndakashamisika manje munhu uya paakatanga kufamba because aita sekunge ainge achitevererwa nechiutsi. Ndikati uyu haangamboiti munhu uyu. Then ndakati ndaramba ndakavatarisa kudaro, sisi ndo pavakabva vazouya vachimhanya vachidanidzira. Vakabva vati ko iwe uchiri kutsvakeiko mumotikari, buruka mumotikari. Ndokubva ndaburuka mumotikari, but ndaita kudedera. Ndaida kuti ndinge ndichivaudza zvose izvo zvandainge ndaona munhu uyo ainge achiita sekunge asiri munhu aitevererwa nechiutsi. Then takazoti tapinda mumba, vakabva vaenda neni kubedroom kwavo. Takati tasvika kuya, ndipo apo pavakazotora chigero. Vakatora chigero ndokubva vandigera vhudzi rangu, not too much, vakangogera vhudzi shomanana. Vakabva varitora ndokubva vazonotora mvura kukitchen. Vakabva vauya vakabva vazanganisa nemimwe mishonga. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa mvura iya. Ndakabva ndazoita saizvozvo. Mukoma ndakati ndanwa mvura iya nebvudzi rangu, ndopa ndakabva ndatotanga kutoita right. Pose ipapo ndaita sekunge munhu ava kuda kutobatwa nestroke. So ndakabva ndavabvunza sisi kuti kuchinhu icho chandainge ndaona mugaraji chainge chimbori chii. Vakabva vati zvainge zvisingaiti kuti tinge tichizotaura nezvayo nyaya yacho usiku hwacho ihwohwo. Vakangonditi zveusiku hazvitaurwi ipapo. Saka ndakatofungidzira kutoti maybe chainge chiri chipoko kana kuti dzangaradzimo. Ndokubva ndazoti mangwana takati tiri kubasa, ndokubva ndaramba ndichingovabvunza ndichiti asi naisisi kuchinhu chiye chandakaona mugaraji chii naisisi. Vakabva vazoti unonetsa iwe. Ndokubva vanditi vainge vachazondiudza. Zvino vakabva vazonditora tikabva tazoenda kuMbare. Vakabva vatanga kutaura neumwe mudharawo uyo anoita zvekutengesa mishonga yakasiyana-siyana. Vakataura naye mudhara uya kwenguva refu. Then mudhara uya akabva azongonditarisa ndokubva angoseka zvake. Akabva atanga kusarudza mimwe mishonga patebhuru pake. Akabva ati usati wamuudza unotanga wamupa mushonga uyo. So ndakabva ndazonzi mushonga iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoita 5 minutes or about 5 minutes. Mushonga wacho ndakauisa pasi pehapwa. Ndakabva ndazoita sekudaro semunhu ainge achidawo kunzwa nyaya. Mukomana achi takati tichingosvika kubasa, then sisi vakabva vanditi chitora mushonga wako uya ndinge ndichikuudza. Sisi vangu vakabva vazondiudza kuti chiya chandainge ndakaona chainge chisiri chipoko kana kuti chidzangaradzimo. Vakabva vanditi chainge chiri chikwambo chavo. Chakatondinetsa ndechekuti ipapo mukomana achi pavakandiudza kuti chandainge ndaona
chainge chiri chikwambo chavo. Handina kana kumbovhunduka, but rather I got so interested zvekuti ndakatovabvunza kuti ko chikwambo makachiwana kupi uye muri kuchishandisei? Vakabva vaseka zvavo, vakabva vati chikwambo ichi ndinochishandisa, ndicho chandinoshandisa pakuti ndinge ndichiita mari. Tarirawo nekuti panongogara pakazara vanhu sei pakantini apa. Ivo vainge vangori nekakantini kadiki diki zvokuti maitiro avaita mari vanhu vaitoshamisika kuti vanombonyatsokuita nezvei. Vamwe ndo vaiti zvimwe kuda vanopota vachiita zvokutengesa madrugs. Ini ndini ndakazototi sisi nemari yose iyo yamuri kuita you need to upgrade. Mushure mekunge vazondibatsirawo kuti ndinge ndichizoromba, sisi ndokuzototangawo kutoti 1 kuto upgrade. Iko zvino zvekare vava nerestaurant yavo uye zvekare nebekari. So mukomana shi at that time vakabva vanditi kana ndainge ndichida kurombawo vaikwanisa kuzodzokera neni kuMbare kune mudhara uya. Takazodzokera, but this was almost after a week because vainge vari busy neprogram dzavo. Takadzokera kuya, then ndokubva ndazoita 1-on-1 navo sekuru vaivai. Takaita 1-on-1 yedu, then ndikabva ndazoudzwa mari yandainge ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichizovabhadhara. Zvino mari yacho yainge yakawanda mukoma, so ndakanzi kuti ndinge ndichikwanisa kurombesewa navo sekuru vaya vainge vachida mari inokwana iyo kuita $2,000. Ndikati mari yakawanda kudaro ndoiwana kupi? Saka ndakangoti sezvo sisi vachiita mari yakawanda vanokwanisa kundikweretesa ndozovadzosera zvangu mari yavo. But ndakabva ndazonzi nasisi hazviiteka kuti iwe uri kuda kunoromba wobva washandisa mari yekukwereta, hazvishandi. So vakabva vandiudza kuti inini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita maplan. Vakabva vati handiti uri munhukadzi here. Saka painge pagara paine umwe mudhara kuma-areas uko kwainge kuchigara sisi. Mudhara uyu ainge achindida but aine mukadzi wake, so ndakabva ndachizotanga kuwirirana naye, but ndakamuudza kuti sezvo ainge aine mukadzi, nyaya yainge iripo yainge itori nyaya yekutengeserana. Mukomana she ndakazvitengesa kwaari mudhara uya ndichingounganidza mari. Zvakanditorera nguva. Aiti kana akabuda neni tikaenda kunzvimbo dzemafaro paya, kana tava kunoita bonde ndaibva ndamuchaja. Kazhinji ndaimuti ini handisi hure, saka unofanira kuti at least unge uchindipawo mari inotenga. Saka mudhara uyu nekuda kwekuziva kuti ainge aine mari dzake, ndaitomuudza kutoti at least kana ukandipa 100 kana kuti $120 usiku hwose ndinenge ndiripo. Ndo mari dzaaindipa. Hazvina kutora nguva pfupi, mukoma zvakanditorera nguva yakareba kuti ndinge ndichizosvika pakuunganidza $2,000 something. Ndakati ndaunganidza mari iya yose, mari iyi ndainge ndichiichengetesa sisi vangu. Ndaiti ndichibva kumujolo ndaibva ndapa sisi mari iyo yandinenge ndapiwa naye mudhara uya. Zvino ndakabva ndazoti mari yakwana, ndikabva ndazodzokera kwavari sekuru vaya. Ndakadzokera kuya ndikabva ndavapa mari, ndokubva vazoti vainge vachazondirombesa. Saka mukunoromba kwandakaita inini ndakabva ndazopiwa mugoti. Mugoti uyu ndiwo wandakanzi ndinopota ndichiushandisa kukantini. At that time ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizongotanga kakantini kangu, then kakantini ikako ndiko kaikwanisa kuzoti kange kachizondisimudzira. So ndakabva ndazopiwa mugoti uyu ndakanzi mazuva acho iwawo apo pandainge ndichazotanga chikantini changu kuti ndinge ndichikasika kusimudzira business rangu, ndaifanira kuti pandinoenda kubasa ndotanga ndaita tsvina. Kana ndaita tsvina kudaro ndaisafanira kuti ndinge ndichizozviwaipa netishu ndotongoenda ndakadaro. Hei mukomana she zvainge zvakaoma. Kana sisi vaisvika pakukomplaina kuti mwana wamai uri kunhuhwa, but ivo vainge vachizviziva zvavo kuti ndainge ndichingoenda kunoita tsvina ndobva ndaregedza kuzviwaipa. So ndakati ndapedza izvozvo ndikabva ndanzi zvino kana ndava kubasa ndinoenda kunozvibatsira. Kana ndazvibatsira ndinofanira kuti ndinge ndichienda nemugoti wangu. Mugoti uyo wandainge ndakanzi ndiwo wandinoshandisa. Mazuva acho zvainge zviri easy sezvo ndainge ndichiri kushanda ndiri ndega ndisati ndakwanisa kuwana mushandi. Ndaiti kana ndikaenda kutoilet paya pandinenge ndichiona kuti macustomers anenge ari mashoma, then ndaibva
ndazoenda kutoilet, ndobva ndazonoita tsvina, ndobva ndatora mugoti uya, ndobva ndatanga kuzviwaipa nawo mugoti uya kusvika ndanzwa kuti kunenge kwaita sekunge kwachena. Saka mugoti uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizoutora ndobva ndachizotanga kushandura nawo mapoto angu. Then vanhu vaibva vatanga kuuya vainge vachidanwa neidzo mhiko idzo dzandainge ndaita. Ndakabva ndatanga kuita mari kuzonosvika ndichizviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizotanga restaurant yangu. Pandakatanga restaurant yangu ndakabva ndazonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoti pano nepapo ndinotora tsvina yemwana, like mwana mucheche, ndobva ndazotora tsvina iyoyo, then ndobva ndazoenda nayo kubasa. Pakuzonobika paya, tsvina iyoyo ndinofanira kuti ndinge ndichizoitora ndobva ndaikanda mupoto ingava iri yesadza kana kuti poto inenge ine chicken, beef or whatever, but ndakaona sekunge zviri nyore kuti ndinge ndichikanda mupoto inenge ine chicken kana kuti beef, nekuda kwekuti sadza rinozoita kamwe kakalaring kaya ketsvina. Zvino mukomana each and every time pandinofanira kuti ndinge ndichiita mhiko idzodzo ndinobva ndatanga kutambudzika, because dzimwe nguva ndinongoita sekunge munhu anobatsira stereki vanhu vanotambura. Ndinowanzo kubatsira vanhu avo vanenge vaine vana vavo. Ndinorangarira kuti mazuva adarika avo ndakabva ndazotorana neumwe. Ndinorangarira kuti mazuva adarika avo kuchechi kwedu kwainge kuine umwe mukadzi, iniwo ndinonamata kumasowe. Saka mukadzi uyu ndakangomuti ndainge ndiine zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizomupa kumba kwangu. Then akati auya ndikabva ndazomuti asati aenda ndaida kuti ange achizoita piece job yekuwacha mablankets, ndichainge ndichitira kuti ange achizorara pamba pangu. Then time takazototi takagara paya ndikabva ndanzwa kunhuhwa, ndikaziva kuti mwana wake ainge aita tsvina. Then ndikabva ndazomuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizochinja mwana wake pamba sezvo iye ainge ari busy. Ndakabva ndatora mwana wake ndokubva ndatomuradzika pakauchi paya, ndikabva ndatanga kutomuchinja pamba riya. Ndakati ndapedza kudaro ndipo apo pandakabva ndazotora pamba riya ndikabva ndaita sekunge ndainge ndichienda kunorirasa, but ndakabva ndazoenda ndikabva ndazongonorihwandisa pamba riya. Then mangwana acho ndikabva ndaenda naro ndokubva ndazadzikisa mhiko dzangu. So ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingoita izvozvo. Ndo mhiko dzandakanzi kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuramba ndichingoita mari, ndo mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichingoramba ndichingozadzikisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma azvo vedu we. Kushandisa mugoti kuzviwaipa munhu obva azongoenderera mberi nekubikira vanhu chikafu. Hanzi panogara pakazara hanzi pachikantini kana kuti kurestaurant. Regedza itivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma. I really do not know, and I don't know if I will ever have the strength to continue. So right now I am 8 months pregnant, but murume wangu iye ava kuti haachandidi. So nemurume wangu takambosangana nechallenge patakatanga kugara tose, and then the reason as to why tainge tonetsana, it was because aipota achindiudza mamwe mashoko awo ainge achiuraya mwoyo wangu. Panguva yacho iyoyo zvainge zvokonzeresa kuti tirambe tichingonetsana, it was because takagara nguva refu tisingakwanisi kuitawo mwana. So ndakabva ndazongonyengereka, ndakabva ndazonyengererwa neex yangu ndokubva tatanga kutaura. So mazuva ekutanga patakatanga kutaura neex ndodzamara azondiudza kuti ainge achitoda nezvangu. Ndikati let me go ndimbonobviswa stress, because kana murume kana kundibata ainge ava kusandibata achinditi pose pandinenge ndichirara newe ndinongozviudza kuti zvakangofanana nekuita chimhandara maoko. So I was really in pain. Ndakabva ndachizoenda kuna ex wangu, but mukomana achi ndakabva ndazokasika ndikabva ndazobatwa. Ndikamukumbira ruregerero akabva ati it was fine. Zvino mukomana achi nekufamba kwenguva ndakabva ndazobatirawo pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri kudaro iye akabva atofara,
but right now ava kuti nhumbu iyo yandiinayo maybe haisi yake. Ndakamubvunza kuti why, akabva anditi handiti wakambodzokera kuna ex wako here ukanorarwa naex wako. But ndakamubvunza kuti iwe zvinhu izvi zvava nemakore mangani kubva zvazvakaitika. But mukomana wacho akatongonditi I do not trust you. But chokwadi ndechekuti pamuviri apa pandiinapo ndepemurume wangu. So far ndakaudza x akabva ati it is fine, kana kuri kunzi iye anenge ava kusakuda you can come back to me. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoita sei? Ndodzokera kuna x here kana kuti ndongoramba ndakamira nemurume wangu? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri kugara nemukadzi wemuno muSouth Africa. Hama dzangu ndibatsireiwo, mukadzi uyu ndinomuda. So inini nemukadzi uyu tine kabusiness kedu ako katiinako, ende ndinotoziva kutoti kana ndikangogara ndamuudza kuti nezvake handichadi, then it means kuti kabusiness kaya kanobva katongotorwa nemukadzi uyu. So mukadzi uyu dambudziko riri paari nderekuti iye anonwa doro. Like kana itori weekend ndotoziva kuti anotondisiya ndiri ndega pamba. Zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Anozodzoka zvake musi weSunday kana kuti anozotodzoka musi weSunday usiku. So I really do not know kuti ndingamucontrola sei. Iye she is a real body. Chinondirwadza ndechekuti pandakatanga kudanana naye takaita nguva tichingodanana akaita sekunge ainge ari munhu ainge ari very honest, kuti ndinge ndichizosvika pakuziva kuti munhu uyu wandiri kudanana naye she is a body. Kana ndichiti body, munhu uyo wekuti anongogara ari kumafaro eparty animal, ende achitoendako ikoko anenge akatoshama. Ndakazoona rimwe picture rainge rakaiswa nefriend yake, I think kuti yainge yakanganwa kundihaidha paWhatsApp. Mukadzi wangu ainge akaita kushama, ende chakandirwadza ndechekuti kunzvimbo kwacho kwaainge ari I really know kuti musi wacho iwoyo atori nemurume waakatorarana naye, ainge asina kana chaainge akapfeka mukoma. Zvidya zvose izvi zvainge zviri panze. Ainge akangopfeka kabra nekamwe handitombozivi kuti ndikati kasketi kana kuti kainge kakangoita kunge katambo. Kasketi kacho ikako zvose zvainge zviri panze. Mukomana achi ndakarwadziwa. I then confronted him, but usiku wacho ikoko handina kurara because ainge abuda achiti kune kwaari kuenda. Pose apo aigara achingondinyepera. Zvino akazoti adzoka kumba ndokubva azonditi iye it was just a mistake, it was a one day thing. But nekufamba kwenguva manje akabva azotondiudza kutoti iye haakwanisi kuti ange achirekedza kunwa doro. Ndikabva ndati alright, kana kuri kunzi haukwanisi hako kurekedza kunwa doro, how about ukanwira doro pamba? Akabva aseka akabva ati what is the use yekuti ndinge ndichinwira doro pamba? Saka anoenda kumigroove ende zvacho zvinenge zvakapfekwa mukoma. Mwoyo wangu unorwadza. Iko zvino atova comfortable enough zvekuti anokwanisa kutoisa mavideos ariko kumugroove kwake ikoko, zviya zvekuita sekunge anenge achitongondirakidzira kuti that is the life that she lives. Saka iye ainge akanditi ari kuda kuti tinge tichizoenda tose to show me kuti kunyange zvake achiita izvozvo zveuparty animal, but she is not there to sleep with other men. Handizive kuti ndoita sei. Munhu uyu iye anoti anondida, anototi ndiri muroora wekuZim. Kunyange pamapost ake anotonyora kutoti proudly makoti wako Zim. But hey mukoma, kungoita mukadzi wekuti anonwa doro anoshama kudaro, zvinhu zvinotongondirwadza. Apa kabusiness katiinako kabusiness kekuti kari kutofaya zvekutodaro. Kubva zvandakauya muno muSouth Africa ndainge ndisati ndambosangana nemukana uyo wandiinawo kuburikidza nehard work yake. Kana iri intelligence, naturally she is an intelligent woman who knows what she wants in life, but problem ndiyoyo yekuti iye anoti haadi kutongwa. Zvinondoita sei naye? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi she is intelligent but haadi kutongwa. Ndoita sei naye?
ngatitaurei nawo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa kani, pakaipa.